Right, asangana nemashoko anorwadza eTsaona zvikuru. Tsaona iri kunzi yauraya nokukuvadza vanhu. Handiti vazukuru chinova chinhu chinorwadza chinoshungurudza, especially kunesu tinenge tasiwa nehama. Handiti kutoziva kutoti amai baba kana kuti sisi mukoma bhodhi havasisipo nekuda kweTsaona chinhu chinoshungurudza. Sindisanda kuzivisai zvizere panyaya iyi uchangotibatawo watanga utiona nhasi tinokugamuchira paSaint TV. Tokurudzira kuti chibaya subscribe button for free. Handiti zvinoitwa pachena, wotena on your notification bell. Zvakanakirei kuitira kuti pese patinokanda nyaya yechipisa sezvataita ino you will be notified. Ndicho zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Chihanzvadzi chamai venyu, chilast born chembama namai venyu chiri kutaura. Handiti so nyaya ndauya nayo vazukuru paHarmony Farm paGlendale along Harare Bindura Road. Pari kunzi paitika tsaona motikari mbiri dzamuri kuona pamufananidzo, maHonda Fit ari kunzi aita mahwekwe ndodhuma akasangana. Vazukuru zvazokonzeresa kuti zvoni pange patsaona pange pari panokuwara vanhu 7, also vaviri vakatisiya. Handiti chinova chinhu chinorwadza vazukuru, tichiti nematambudziko nekuda kune mhuri dzasiyiwa nehama idzi. Handiti nematambudziko, may their souls rest in eternal peace. Tichishuvira zvakare speed recovery kune avo 7 wavanokaiva vanokuwara mumugwagwa umu. Handiti tichingoda kukurudzira kuti vatyairi ngatisamanyai chekutanga, ngatityairei takachenjerera kuti zveshuwa dzimwe nzvimbo mumigwagwa yedu yashata. Handiti hazvichade kuti timanye, zvinoda kuti tipractice extra caution kuitira kuti tinge tiri tinochengetedza upenyu hwedu pamwe nevatinenge takatakura pamwe nemamwe my road users. Handiti vazukuru nekuti kana upenyu tatorashikirwa neupenyu hapachisina zvatichaita, nekuti hatichisina kwatichawana munhu, hapachisina kurikavha kwatichaita munhu iyeye. Handiti kana iri mhuri yakutosara ichitambura baba hapasisina, zvinhu zvinotorwadza vazukuru. Aiwa ndo zvandandouya zokuzivisa nyaya yeTsaona yaitika paHarmony Farm Glendale along Harare Bindura Road. Ngatitowane mashoko enyaradzo nekushuvirawo hama dzedu dzakuwara patsaona iyi kuti dzinge dzinopora nekukasika kucomment section. From Uncle Saint, the only Zim uncle, parizvo ndichiti much love.